Okay guys, tambokudze inyaya. Tinototenda mumza wako vakandiberekera mwana akanaka. Ndoga zvinoitwa. Hana mama asina muso. Zangu zvipata social media, but this is the modern world. Social media ndio inaweza maswala. Totoona sokuti munonzwisisana. Zvekunorwa ikoko masvikoko nyeze indisikati kunyanyotipinda sokuti. I have a boyfriend and a best friend anonzi Peter. He's also my cameraman. Na Peter tikakura tese, tikaenda kusame school tese. He has my back and I got his. Kasike vakutuka nono. Yeah, social media is making people lazy. Pana amazon ajado oshanda ngokutoza mafunza wachikatika munesa tombopa TikTok. Guys go koda badazuti. Mufonere izvi unofuka kumuswera usina. Ndomudakadaro kuti muna right. Understanding yakomana nevasikana yakasiyana. Yes. Izvozvi zvimuswero wese ndakangomirira sena kuti inde kunoona. Kwaniwo mama. Adongonyepera chedo ndimomubereko. Nyope. Ndikazomiskone background. Ndibatsiro kumsimudza. Ayo sena nayo ana. Simukati. Amusatambudzike ndatuma. Ndatofonera ambulance iri kuya ichimutakura. Ngozi vasikira sasa. Peter anodiwa nevasikana wakawanda. He's nice, handsome. But kwete ini nangu. Chiko. Ndikutsonga. Chiko. Ndo ndichida mari. Ngoma nemusikana ungakwanisa here kuita mabest. Regai tinzwa ari kuti chima street.